Java. Check it out. Hey, Mandue. Zach. Mandue. Who is this? Nine. Ano paro around that go kumani. Amuzi gone regerai Mandue. Mandue mazo undurwa Mandue. Man. Bana nokutisa. Waraza wati type economy no zinasikwa nyinga. Kwezi ustakadzinga kawakazi. By the time them no farisa. Mandue munoterera miri. Mandue murikuita semaraidza mutori. Mandue mabubuta maburi. Munyazoona Mandue munoterera. Dinere. Mr. Kelvin. Ho. Opmune chinu. Hey. Oh. Para huyu. Mike. Diano tenga eresinira. Hakuna mnakadaru. Ayo. Live yongora ramojima bia iri so sweet. Bide zora wakazi. Mwana ata mamini mumbaso. Dai. No. Urara mira wewe. Nado join na wewe yako mike mziguru. Take mfano. Anonoka kuenda mbarara. Wamana. Oba get bang it. Is it this guys in Ambia? I don't know why you get from. Chava kapeza kesi. No the rest in peace. Who is that? Multiplication of problems and the subtraction of time. Then muna nenga arungozo nyongo karumba. Then muna mandiso nshanyiro no yenzi. Nemaso kusanga baruga. Aya sefe kai. Andi Kelvin. Abana ngoro ande mandula ne. Uncle. What is? Wapina maras. Chi, what's wrong with you, my dear? Tell me. Huh? Uncle. Chi. Bueno, para echarse. No. Ayo akule mawana ataweza kurisa kwa murgo mama atosika pana kurara pana baba wani kwa chikafa zibano wani kwa wazia shaka realize kule I realize that pasipana baba ne zvinhu zvakasiyana zati singazive zvinonaka wazia pana zvene comparison of two things zvandakabata izvo kaso nepopcorn handiti titezi ndichangosvika mphawaka unoziva zvinoita mwari takadzidemora black label rimwe demo munhu akachenjera munoziva ndakati break expression ndakabva ndaziva kuti apa ndopekutangira mangwana abvisa bhabarasi handauya nechi type yechiblack label waziya kule apa ndikutoshemisika wangu chitori mahafu waziya apa ndakaenda nyina chitori umu Tukudari. But chakazotopa kusvika uku. Waziya. Baba unoziya chirimo mumu ndakasvika pana pandibva ndatirare waziya. Ndatirare. Weti chibende bata semunenge ari wabhiya zvamuchosi. Ndichibva ndangoti chembe yakaenda kure kai. Yakaenda kure panguva iyo. Ribva ratongozara ndibva ndatatira imwenji imomomo. Kochi. Yimwe ndakazotoitira pasi sekuru asi weti inotosemesa. Chi? Ha? Mandue. Kochi sekuru. Butsu masiya butsu sekuru. Kochi. Sekuru.
mazivundurwa manduwe azvidi vanoyema ezvimanduwe amuzvigone regerai manduwe